Muri Zimbabwe ndauya ndine a current situation iri kuitika iko zvinezvi. Victoria Falls aichadwa nema Falls ku Zambian side. Kureva kuti kutogwamba kuri kutoitika pa Vic Falls uku. Mifananidzo yabvira kudhara ichitenderera ma Falls achadzike kubva ku side rakanga achingodona nawo. But tikatarisa ku Zim side ndokwega kuchiri kudona mvura kureva kuti Vic Falls yawandira one side rinova reku Zim side rega rega. Ende ndikuonawo Nick Mangwana arikubuda achiti we have noted mischievous content on different platforms alleging that the might Victoria Falls is drying up. Nothing can be further from the truth. This Victoria Falls a few hours ago, it remains as majestic as ever. But ukaenda pa VOA Studio 7 Facebook page unotoona a full video ipapo vanhu vakaungana vanhu veku Zambia vachitotaura kuti pakatoipa kutooma kutoita Victoria Falls. That is the current situation iri papa and the current truth. These guys vanhu ava veZambia vanozobuda vachida kufunga kuti pamwe zvikanzi Victoria Falls iri kuoma, vanofunga kuti pamwe zvine chekuita nematongerwo enyika kana kuti zvine chekuita nekuzonzi ZANUPF inzi yakaipa. That's why vachizobuda vachitry kuda kudefenda nepamwe pasiripo. But nyaya dziri kutenderera Zambian side ndiko kwa kagwamba Vic Falls, not Zim side. Donya iri panapa, ndo current situation chayo iri kuitika.